Mamuka sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Murume wangu iye ane makore 37 years ekuberekwa uye zvekare tine vana vedu vaviri. Mukoma hii takaba $12,000 iyo yatakazoshandisa kuti tinge tichizowedzera pakunotenga kwatakaita ploti redu kuZimbabwe uko. Saka takauyawo kunoku kumhiri kwemakungwa. Handichatauri hangu kuti takauya kuno rini. My husband has always been the smart accountant and he knows how to play with numbers. Patainge tichiri kuZimbabwe aitoshandira umwe muIndia ainge aine wholesale yake yainge yakakura chaizvo. Mukoma nekuda kweuchenjeri hwemurume wangu takakwanisa kutotenga motikari. Tairaramawo upenyu hwainge hwakanaka. Vamwe vaainge achishanda navo vachingowanawo zvimari izvozvo, then aingoitawo German newadya. But murume wangu he used to channel some funds out of the company, then he will put them in my own account. Kunyangwe kuuya kwatakazoita kuno mukoma, takatouya kuno government yekunyika kuno kwatiri kuchando ichitofungidzira kuti zvimwe kuda tiri vanhu vane zvimari zvavo, because mabank statements aitoratidza kutoti vanhu ava vanobata mari. So we came here as visitors, tikabva tachizoita edu switch ndobva tachizowana visas edu. Saka murume wangu munhu wekuti anonamata chaizvo zviya zvekurevesa, kana neni wacho I am such a prayer warrior. Saka mukomanashi ndipo apo paakabva achizopiwa responsibility yekuaudita mabooks echurch. Apiwa responsibility yekuti ange achiaudita mabooks echurch, ndipo apo paakabva achizotanga kuba mari. But mari yatakazoba yainge yakawanda, yainge ichikwana iyo kuita $12,000 iyo yatakatumidzira kuna vamwene vakaigamuchira mari iyoyo vakabva vachizonotitsvakira imwe stand. Takavatumidzira zvekare imwe mari vakabva vachizobatanidza mari iya ndokubva vachizotitengera stand. Ndiyo confession yangu iyo yandinayo. Mukomanashi, we have never been caught nekuti murume wangu is very intelligent, but we never thought kuti tingasvika pakuba mari yechurch. Paainge achiri kuba mari dzekambani zvainge zviri nani, but hey, to funnel the funds of the church into our accounts, haipapo pakaoma mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi iye he knows how to cook the books. Pakaipa. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadi zvenyu. Vamufundisi vakati vandipa pamoviri apo pandainge ndichiri ne20 years. Mushure mekunge vandipa pamoviri, that was when pavakazondishandisira mavhesi emubhaibheri kuti ndige ndichiita abortion. But fast forward to today, sezvo ndiri kutadza kuitawo mwana, ndatova ne30 years mukoma, no mwana, marriage iri kuramba kutamba. Ende kana ndikadanana nemurume wandinenge ndadanana naye anondishainira nedzimwe nzira dzekuti at the end of the day ndinosvika pakunzwa pain imwe isingaite. Ndinoti kana ndikafamba especially kuna madzibaba ndinotoudzwa kutoti chibereko handisisina, hanzi chibereko chakadyiwa nembwa, but hanzi imbwa idzi imbwa dzemumweya. Saka pastor ava vainge vachizama kuda kuromberawo upasta hwavo, but hanzi zvakazoramba, because soon after vaita kuti ndige ndichiita abortion muchurch. Takatogara padhuze nepapulpit pavaiwanzokuparidzira vakamira vari, ndo painge paine kaauta kavo ikako. Saka ndo pavakanditi ndinge ndichiita abortion. Ndakaita abortion mukoma ainge atova mwana, kutongobuda zvake ari mwana. Ivo vakazomutora mwana iyeye, kwavakaenda naye handikuzivi. Mushure mekunge ndaita abortion vakabva vati vainge vava kusada
kuramba vachidanana neni. Ndakatomboita mahigh hopes mushure mekunge vashayikirwa nemukadzi wavo, ndikati zvimwe kuda havachadzoka kwandiri, but hazvina kuita saizvozvo. Mudzimai wavo akangoshayika zvainge zvisina tsarukano. Saka mukufamba kwandinoita ndinoudzwa kuti vakaenda kuNigeria. Vaendako kuNigeria ndopavakabva vachizorombesewa, vakabva vachizoita mhiko idzodzo vachishandisa ropa rangu neropa remwana wandainge ndakatakura muchibereko mangu, zvekare nekuzochekeresa mudzimai wavo, but zvakabva zvachizonopanduka pavakatanga kuda kuchekeresa mudzimai wavo, ndokubva vachizotadza kuita mari nemukurumbira. Vangadai vatori nemukurumbira kufanana nemamwe maprofets amunongoziva. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi vangadai vaine mukurumbira kufanana nemamwe maprofets awo amunoziva. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Ndainge ndiri mutungamiriri wepraise and worship. Each and every Sunday I was leading the praise and worship ini. Mwari ngavandiregerere. Ndichiimba kudaro mukoma as the praise and worship leader. Ndainge nditori busy zvangu ndichitodanana nevamwe vamufundisi. Vamufundisi ava mukoma vaizondipa mari, dzimwe mari dzainge dziri dzeChurch offering uye zvekare nemari dzaibviswa dziri mari dzechegumi. My anointing suffered. Ndaiwanzo kuti kana ndikaimba vanhu vaitanga kuchema, vanhu votanga kunamata. Ndaitozivikanwa kuti kana ndikagara ndabata maiki ndaisaita mapraise songs, asi ndaita madeep worship songs. Ndaiti kana ndikatanga kuimba mukoma, chechi yose, munhu wose aitanga kuimba vanhu vachitaura nendimi. The more that I kept on sleeping with the elder, ndo pandakaona kuti everything that I was doing, it was now artificial. Zvainge zvisisina umwari mukati. Ndainge ndava kutoziva kuti kana ndikaimba masongs akati neakati, people will get emotional. Saka ndichungoya pano ndoda kungobatsirawo vamwe vanhu kunzouko. Ini hangu kuchechi pari zvino ndakamboti ndinoda kuregedza kuenda kuchechi nekuda kwechivi ichocho chandakaita, kuba mari dzechegumi ndichidyiswa mari dzemaoffering naelder avo vandainge ndichidanana navo, and he was married as well. Saka ndikuda kungobatsirawo vamwe vanhu vanenge vaine maministries muchurch, either hosting kana kuti uri asha kana kuti unenge uri part of the praise and worship, unenge utoriwo point of contact yaMwari. Zvino iwewe kana ukaita zvivi zvekuti unenge uchita upfeve pawenda kuchechi zvekare wakasviba, unenge uchitosvibisa chechi, ende muchechi imomo munopedzisira musisina mweya waMwari. Saka most of the people out there vanenge vachitoenda kuchechi vaine maministries avo muchechi imomo, yet they will be sleeping around. Vanhu vanozogumisidzira vava kungoita artificial holiness seyandainge ndichiita. Ndakasvika pakunzwa kuti anointing iya yaMwari yekuti kana ndikaimba vanhu vanotanga kuchema, it was long gone. Ndainge ndava kungoimba hangu masongs awo andaiziva kuti they were emotional songs. Vamwe vafundisi vaya vanoti kana vakaparidza vanhu vototanga kutochema, vanhu vachinamata. Sometimes kana ukanyatsokudzamisisa pfungwa, kana ukanyatsokutarisisa, unoona kuti hapana umwari huripo, hapana zvakawanda zvinenge zvambotaurwa, but rather panenge pangoshandiswa psychology chete yekuti kana pakataurwa zvinhu zvakati vanhu vanototanga kutonamata. So when I kept on doing that, nerimwe zuva ndakazorota hope. Ndakarota hope mukoma, ndikarota ndichifa. Mukunofa kwangu kwandakaita ndainge ndakatomira pastage ndichitoimba. Pakauya vamwe varume vaviri. Varume ava mukoma
vainge vasina kupfeka, vainge vakaita sekunge vainge vakazorwa matsito muviri wavo wose, asi vainge vaine nyanga dzakaita sekunge dzemombe. Vakauya ndikati, ko muri kudei muchechi? Hamusi kutya here naimi masatanist? Vakati, tauya kuzotora iwe, ndokusaka tiine simba rekupinda munomu muchechi. Mukomana vakabva vachizondisunga, but vachindisunga tambo iyo yavainge vachishandisa wainge wakaita kunge muti uri muheji wakazara neminzwa. Vakandisunga mukoma, ndikatanga kuchema ndichiti kune vanhu vose vainge vari muchechi, ndibatsirei, vanhu ava kwavari kuda kuenda neni varinenge vari kuda kuenda kunondikuvadza. Zvino muti uyo wavakashandisa vachindisunga nawo waindibaya zvisingaite, vagoti votanga kundizvuzvurudza. By the time patakazobuda muchechi ndainge ndava kusakwanisa kana kufamba, ndichinzwa kuti ndainge ndiri very weak. Vakatanga kundizvuzvurudza vanhu ava, ndikaona ndichizvuzvuridzwa ndiri munzira yainge yakafara but yakaita tara yainge yakazara nemabhodhoro. Ndichifamba kudaro dzimwe nguva ndaichekwa makumbo nemabhodhoro, ndonzwa kuti haikana hazvisi kuita, ndoita hangu zvekungozvambarara, votanga kundizvuzvurudza ndakadaro ndichichechengwa muviri wangu wose vasingandinzwiri tsitsi. Ndakapepuka mukoma, tasvika pane rimwe gedhi iri rainge riri rekudharadhara rakasakara. Ndakaona vanhu vakawanda vakafa inge vachishungurudzwa on the other side of that gate. Tava kuda kupinda pagedhi ipapo mukoma, ndakaona imwe imbwa iyo yakangodzungudza musoro, ndokubva ndatopepuka. Ndakangonzwa voisi rakataura neni rikati nguva yake haisati yakwana, ndikatopepuka mukoma. Then I realized kuti ndainge ndatorota rufu rwangu nekwandainge ndichazoenda kana kuri kunzi ndaizongoramba ndichienda kuchechi ndichiita mabasa angu akaipa. Pari zvino ndakazviudza kuti kuchechi ndikuda kumbomira, handidi kuramba ndichizvisvibisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa, just imagine. Asi vataura chokwadi, handiti hanzi vazhinji venyu munoenda kuchechi, maenda kuchechi kudaro munenge makasviba muchiita upombwe, masvika kweya mobva matanga kupretenda as if mamuri mune mweya waMwari, izvo munenge musisina mweya waMwari. Hanzi mweya mutsvene unenge wakasotiza kudhara. Saka vanhu vazhinji muchechi vari kungopretenda, vari kungodhila nema-emotions, kuti kana munhu ari Asha, the way that she treats people ndo zvinozoita kuti vanhu vange vachifungidzira kuti she or he is anointed. Munobvumirana nazvo here kana kuti kwete? Hanzi even mapastors vamwe vacho vanokugumisizira havo vava kuparidza vachiziva kuti kana ndikaparidza ndichitaura nyaya yakati vanhu vanozongova emotional, vobva vatotanga kutonamata, but zvinenge zvisisina Mwari mukati. Zvakangooma hazvo vedu we. Do you agree or you do not agree? Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ininiwo ndiri kugara kuno kuBotswana, ndakapiwawo package ndokubva ndachizouya kuno ndichitaura nemi kudai, so ndiri munzira kuti ndinge ndichienda kuAmerica. Mhuri yangu it is now very safe kuAmerica uko, so I feel like I can tell you a little bit of the truth of the things that I witnessed pandainge ndichiri kuZimbabwe. Mukomanashi ininiwo ndakamboshandira vamwe prophet ava ndakatanga navo kubva vachiri kusimukira. Rimwe squad rakazouya kumashure, vazhinji vacho havana zvakawanda zvavanonyanyisa havo kuziva. Mukoma, kana uchida kunyatsokuziva kuti prophet ndevechokwadi here kana kuti kwete, or any pastor, mamega pastors, you have to ask his security detail. Ndivo vanhu vanenge vaine chokwadi chose, because when you are a security detail, toti ndiwe security detail yapresident, unenge uine mamwe masecret, madeep secrets aunoziva anenge asingatozivikanwe zvimwe kuda kana nafirst lady chaivo. Ende ini mukomanashi ndakanyatsokuona kuti
vamaprofeti ivavo vandainge ndichishandira vakatoita zvekutorombera chechi yavo. Kuzotanga kuita mukurumbira vainge vatorombera chechi yavo. So mamiracles mazhinji acho ainge ari efake, maprophetic visions acho ainge ari efake. Simba ravo rainge richibva mukurara nevanhukadzi. Vaiwanzokutoti tichida kuenda kuchechi taitodarika pamba peumwe mukadzi uyu aita zvechivanhu. Ndiro girlfriend ravo randakaona kuti vainge vachirida mheno kana vachiri kudanana naye mukadzi iyeye. Mukadzi uyu aita zvemanjuzu. Taidarika nekumba kwavo, tasvika pamba pake mukadzi uyu, mukadzi iyeye mukoma aitotora hembe dzake dziya machira aya anofukwa nevanhu vanoita zvechivanhu, then vobva varara naye akafuka machira iwawo. Izvi zvaizokonzeresa kuti njuzu dzake dzinge dzichizotitevera toenda nadzo kuchechi. Handiti munoziva kuti mukadzi anenge aine manjuzu anongodiwa nevarume vose. Saka ivo vaizoti kana vakamira kumberi kwechechi vakataura zvavanenge vachitaura, munhu wose anenge ari muchechi anenge achingogutsurira musoro. Vaienda kuchechi mukoma mushure mekunge varara naye mukadzi uya aita zvemamarine spirit vasina kutogeza. Asi taizodarika zvedu nekuguest house. Dzimwe nguva motikari dzeconvoy dzaizoya dzobva dzachizotitora kuguest house ikoko, voita sekunge vanenge vakarara ikoko, izvo vanenge vatobva kumba makuseni. Dzimwe nguva vaikwanisa kubva kumba kana kuma past 5 tobva taenda kumba kwake mukadzi uya. But sandidzo miko chete idzo dzavainge vachiita. Takambodriva tikaenda navo kuMalawi uko kwatakanosangana nevamwe pastor prophet futi vainge vambori nemukurumbira vari kuSouth Africa. Tasvika kuya tagara kumba kwavo kumansion kwakanaka chaizvo. After that ndipo patakabva tachizobvapo pamba ipapo tiina prophet vedu, tikabva tachizoenda kumba kweimwe n'anga. Tasvika kuya kumba kwen'anga mukoma ndo pandakaona kuti mune imwe room mainge muine umwe musikana uyu I think kuti she was between 14 to 15 years, uyo wavakazorara naye musikana iyeye. Mushure mekunge varara naye, vabereki vake musikana wacho vakauya vakazopiwa mari nen'anga, but mari iyi takatobva nayo kuZimbabwe. Yainge iri mubhuti remotikari yandainge ndichitodrive. Handizivi hangu kuti yainge iri mari. Kubva ipapo vakatomboita mission yekurara nevasikana vakawanda. Rainge riri basa rangu inini neumwe wandainge ndichishanda naye, basa rekutsvaka vana vanenge vari kumaform 2, form 1, form 3. Maform 4 vaitoti aiwa ava vatochembera, vaida form 1, form 2, form 3. Izvo vakazviita panguva iyo yavainge vachiri pakati pekuzadzikisa miko dzavo. Saka ndakazopiwa package mushure mekunge vaita mukurumbira vakaita mari. Church ine mari, kana kuri kunzi unenge uchiziva zvaunenge uchiita, aiwa mari unoita. Within a very short period of time mukoma mumba mavo mainge mava kugara makazara masaga anenge aine mari. Ndipo pavakazondipawo epackage nemhuri yangu, ndikabva ndachizouya kuno kwandiri kuBotswana ndokubva ndachizotangawo kugadzirira nyaya dzekuti mhuri yangu inge ichibuda muno muAfrica, because once washanda as a security detail for any person and you know their deepest secrets, you are never safe. Saka ndikuda kuti ndige ndichiendawo kumhiri kwemakungwa, ndige ndichiteverawo mhuri yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi kana uchida kuziva secret, deep secrets even about a president, chingobata mabodyguard vanokuudza zvose. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndaitomboshandawo ndiri security detail yevamwe prophet. Hanzi paibatwa mishonga naimi munhu kuenda kuchechi mushure mekunge arara, hanzi nemukadzi aita zvemanjuzu, then ongoenda kuchechi akadaro. Izvi hanzi zvainge zvichiitirwa kuti kana vakamira kuchechi, pamberi pechechi vachiparidza, vanhu vange vachizobvumirana nezvose izvo zvinenge zvichitaurwa navo prophet. Strange things indeed they do happen in this world. Let us try to speak about it in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo
pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma pandakauyawo kuno kuSouth Africa ndakabva ndachizopiwa rimwe ruva iri ndakaripiwa neumwe mukadzi uyo wandainge ndichishandira. Aiva nemari ndokubva achizondiudza kuti ainge achazofa in less than 1 week. Ndakati munhu uyo anonyepa, kosei ari kuti achafa in less than 1 week. Mukoma akazofa mukadzi uyu, akagara muofisi yake, ainge asina mwana, haana kana kumbogara akaita mwana, even though ainge akamboroorwa zvake, but akachekeresa murume wake mushure mekunge vauya kuno kuSouth Africa. Mukoma kune avo vanenge vaine hama dzavo dzinenge dziri kuno kukujoni, hama idzodzo dzichitoita zvechirombe zvekuti munhu anoita rombe achitambudzika oregedza kuromba. You need to thank God. Mukoma Nanshi vanhu zvavo vanofungidzira kuti kuMozambique ndokunowanikwa n'anga dzinorombesa. PaDurban apa mukoma ndo pane n'anga dzinonyatsokugona kurombesa, iyo yavanoti ukutwala. Ende zvemuno hazvitomborina kana because unongosvika wotopiwa chikwambo chako. Saka to all those that are still in Zim, you have to pray for your relatives. Ini nditori pakati pekutopukuta hama dzangu, even though ndainge ndisingazivi kuti zvinhu izvi zvine ma-consequences. Mukadzi uyu auya kuno akabva aona kuti ainge anyanyisa kutambudzwa nemurume, saka akaendako achida mupfuwira, ndokubva achizorombesewa. Akapiwa ruva mukoma iro randiinaro. Saka ruva iri achizondipa, haana kutombondiudza kuti ruva iri rinotaura. Akangonditi kana uchida mari yangu yandikuda kuti ndige ndichizokupa, then unofanira kuti unge uchizochengeta ruva iri. Saka dzimwe mari dzake mukoma dzakazotongotorwa nehurumende, maproperties ake akatoenda kuauction, nedzimwe motikari nemabusinesses ake, they went into liquidation because by the time paakazofa zvinhu zvainge zvava kusafamba zvakanaka. Saka ane mari yaakandipa, hanichakuudzei hangu kuti akandipa mari. Ndokubva ndagamuchira ruva riya iro randainge ndisingatoziviwo kuti rainge rakasopanduka kudhara, rainge rakamupedzera hama dzake dzose, akasara ari ega. Akafa nekuda kwekurwadziwa kwekuziva kuti akapedza hama dzake dzose. Akafa ari 1 agere muofisi make, kwava kuvigwa nehurumende, because hakuna ainge achikwanisa kuti ange achizomira as the next of kin. Ainge akatombotaura kuti ndiwe uchaita next of kin, because shungu dzake dzainge dziri dzekuti ange achinovigwa kumusha. Akati ndinoda kunovigwa pasaidi naamai vangu kana kuri kunzi ndikafa, but akazokasika zvake afa asati agadzirisa kuti tige ndichizoita next of kin. So mushure mekunge ndagamuchira mari iya yamukoma, ndakatora ruva rangu ndikabva ndachizotiza boyfriend uyo wandainge ndichigara naye, ndikatanga kugara hangu kune imwe province. Ndakangonopinda muestate directly mukoma, ndokubva ndatotanga kutogaramo. Kana agent uyo akandibatsira kuti ndinge ndichiwana imba muestate, it was very difficult for her because ndainge ndisina kana any proof of income. Akazotondibatsira zvake ndikakwanisa kuzotanga kugara muestate. Saka mushure mekunge ndatanga kugara kumasuburbs, ndo pandakatanga kungorota ruva iri richishanduka roita kamunhu kadiki diki kanenge kakapfeka hembe dzechisoja, kachiuya kwandiri kachiti kanonzwa nzara, kagadzirira kuenda kuhondo. Sekuru vangu ndo vakatanga kufa, vakaita accident mukoma. Tikangoti zvimwe kuda accident, 4 months later pane vamwe zvekare vakashaika, but kudivi rekwaamai. Mushure mekunge vashaika ndopa kakazouya kamunhu kaya kakati ndini ndakauraya sekuru, zvekare nemusukuru ndini ndakauraya, ndinoda ropa kaini. Kakandiudza kuti kanoda ropa. Apa ruva iri ndichiripiwa amai vaya vachizonofa, vainge vakanditi unoridiridzira nefresh milk. Zvino ndainge ndoti kana ndikaridiridza nefresh milk robva rarutsa. Saka ipapo ndainge ndava kupota ndichitenga huku, ndobva ndazosasa ropa riya pamashizha aro ruva riya richikura. Ende raiti kana rakura mangwana makuseni ndinozoona kuti panenge paine mari inenge yakawanda. Irowo ruva racho robva radzoka kuita karuva kadiki. Saka ndichiri naro ruva iri rinotaura neni. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndichiri naro ruva iri uye zvekare rinotaura.
pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndiri pakati pekupukuta hama dzangu izvezvi. Yo.